udarike kutanga kusvika pano uchibva wangolike, kukomenta nekushare uye wobva wasubscribe. Zvinotibatsira nekutipa simba rekuti tirambe tichikupai news updates ezvakawanda zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndauya ndakakubatirai news dzizhinji kwazvo pavidhio rino rimwe chete. Usaskipa kana news updates asati apera, nekuti panogona kuitawo news inogona kukubatsira kana yakakukoshera kuti uinzwe. News dzekutanga dzinoti pane truck riri kunzi raita accident richibva muMvuma rakananga kuBed Bridge rinotakura fuel. Iri truck rinonzi ranga rakatakura vanhu 5. Zvinofungidzirwa kunzi pavanhu 5 vanga vakatakurwa netruck iri hapana ararama, vese vashayika. Tine urombo kune vashayikirwa nehama dzavo. Please cheka hama dzenyu kuti dziriko here, zvichida pamwe vanga vakakwira mutraki iri vakashayika zvekare. Please mukaona paitika tsaona yetraki rinotakura fuel kana kuti rinotakura gas, musaswedere padhuze nekuti zviri dangerous. Gasi rinoputika kana petrol inoputika, nekuti zvinonzi kune vamwe vanga vakutoda kutonochera fuel vakufunga kunotsvaga mari kana kuti kunotengesa fuel iyoyo, asi zvisinei mapurisa vamiramira vakakwanisa kudzinga vanhu vanga vachida kuchera fuel iyi. Update yechipiri inoti musikana wamuri kuona kumashure kwangu anonzi Shovai. Uyo musikana anonzi anga achizvitora mufananidzo akagara mukofini. Zvinofungidzirwa kunzi after 5 hours abva kuzvitora mufananidzo ari mukofini azosangana netsaona ndokubva atisiya. Ndinoti zorora murugare Shovai, zvinowanika, kutongawo kwaMwari inzira yedu tese. Chidzidzo kunesu tasara kuti hazviitwi kutorwa mufananidzo uri mukofini. Haisi nzvimbo yekutambira, haisi nzvimbo yekuita majokes kana yekudada nayo. Inzvimbo inogara vanhu, vamwe vakasuruwara vachichema, mumwe wavo avasiya, iwewo zvitora mupikicha uri imomo, unenge wazvishuridzira. Zvinogona kuitika sezvangoitika kumusikana uyu, azvishurudzira rufu rwake ndokubva azofa. Saka ndinoti zorora murugare hanzvadzi yangu, zvinowanika, kuitongawo kwaMwari. Vashayikirwa naShovai ndinoti mucheme mune tariro, zvinowanika muupenyu. Update yechitatu inoti pane nyuzi dzakafamba nezuro dzichinzi madzibaba Nicholas Zakaria, muimbi wesungura mukuru kana kuti senior lecture, pakafamba nhau dzekunzi ashayika mushure mekunge ari munhu anga achirwara neBP iyo yaizomuzvimbisa makumbo paaizonosvika kuita zvironda. Aiwa, tinoti nyuzi idzodzo kunyepa, nekuti ivo vazouya vachizvitaurira vega. Please hama vadikani, ngatiregei kushuridzira kufa kwemunhu, nekuti rufu hachisi chinhu chinofadza kana kuti chinonakidza. Even ikange iri content, ngatiregei kutsvaga content tichishuwira kufa kwemunhu, nekuti kufa kwemunhu kune vamwe vanenge varwadziwa, asi iwewe unenge uchitoita mari nerufu rwemunhu. Saka ndinoti aiwa, tisadaro vanhu vaMwari, tisadaro vanhu vemuZimbabwe, ngatingomirawo nemunhu. Pari zvino ndinoti madzibaba, tichakuisiraiwo munamato senyika. Mwari vanokuitirai zvakanaka, munopora. Regai ndikusiyei muchinzwa vega vachizvitaurira mamiriro akaita utano hwavo. Ndinoti makadi vatsigiri veKiyama Boys, ndinokutendai neminamato yenyu yekushuwira kuti ndiite zvakanaka mukati kubatikana kwangu. Iko zvino ndava nani, musanetseke, Mwari vari kuita kuti zvifambe.